Ndipe namba dza headmaster koto. Adzinga akuziva kuti uri muzukurwani. Ndato. Akudzinga azivi kuti uri muzukurwani ba, haazivi kuti unobveki. Butsi dzichake matsoto unokura nadzo kusvika grade 5 uinadzo. Masha. Iya. Anokudzingira school fees. Anti toione mari yacho. Hey, makadini headmaster. Tiri nane, ndimbu ya Miracle, grade 2B. Hey, ndinotamba, ndaona madzosa muzukuru wangu ndikati iyashe, ndatiwani ndichauya neka huku. Wo huko amuchatori ba. Oh zvakanaka ndanga ndauya murunyararo ndikati handidi zvehondo ba nagasaka handikwanisi. Saka ndaona kuti mimi kana musingakwanisi kutora huko asi muchitora akadzanhu zvakangonaka wani. Ndiri mbuya Miracle, mai vai ndine secret dzanhu ese muraini munomu. Munoona maipedzi mu committee yenyu yepaskuru yoti wamakaita treasurer. Mukabe raisi rana ECD ne bauga mukaende na zokwa mkunu kwa tenge sema koro kosa. Muru kwa na information ya ndina ya. Ndini mai vai, mwana wangu rasti boni vai, wakanga ari papa 2005, ana utawara ilo headmaster angari poti ndakawi andi kafukure yembe papa. Ngoti ndanda uya zvakanyara zvandichaita ndikasvika ipo papo apamiri zvakanaka ndakupa muzukuru wangu picture rangu muone munhu amuri kudila naye kuti uri dangerous. Aiwa, ndoda kuti muone kuti ndikasvika ipo papo I can cause terror, devastation and dangerous person. What? Aiwa zvakango zvakanaka mukanga pa lunch muzukuru wangu ndangompe bega ana lunch ba une bega randampa randaishandisa inini saka munozongo mupa wa lunch mira tata munompa wa chikafu wondi aiwa zvakanaka headmaster ndichasvika ndi ndichasvika ngeka huku kacho. What are you doing? Zvakanaka izvi.